Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nyai papa irikuti tariro yakudari undipe pfuma yangu mombe masungiro yeumai mombe danga jira 25 meters plus $50 kumbezi 7 kg plus $20 mari $400 kukanganisa mwana chikoro uye wakatora mai vako na baba vako paukama hwedu ndonyaya siraki pauro tezvara tikupai mukana kuti udhidare zvinangwa zvenyu. Ndakatumira mwana kuenda kuona tete wake. So mwezi watakupinda kuti tuvakupinda muhoriti. Aenda iko kakapedza mwezi wesariko. Aenda iko ndakazogara naye paakadzoka ndakazoona mwana anopamiri. Mushure mokuti pamira pana handina kunge ndapaona, so mwana anga achiswera achienda kuchikoro achidini kuti anga ari form 2. Abva ipapo ndo pandakazoziva nguva yatopera, nguva yekusununguka indi yabudawo pamusha tonza kuti mwana ndo zvaari kuita. Mwana akusotewa. Ndakazara mwana anzi mwana anopamiri. Mwana ndokubatsirwa nambuya vake nevanhu vangu varipo vakoma vangu nwanina vangu. Ndobva vamubatsira mwana shuwa ndobva azosununguka. Asununguka mwana uyu ndobva aenda kuchipatara pachitse. Ndobva vasvika pakati vanopokansira manesi sokukansira kwavanogona kuita. Ndobva pakarepo ndobva ndabvunza ndakati zvaari kudzimbwa nopamiri tobvunzira futi kupi tobvunza achiri kuti ndokuti ataure chokwadi nokuda kuti anenge achiri kudzimbiwa. Shuwa ndobva ataura zita. Mwana ndakabva ndauya kumba shuwa ndobva ndaona mwana asununguka zvakanaka. Ndazotsvaga zita ndobva ndateera kuno zita kwanova kwaakataura zita ndobva rabuda riro mukuwasha wangu. Ndobva vasogara neni pasi sovazukuru. Ndobva vasogara neni pasi kuti aiwa sekuru musadaro ndagumbuka. Handinobva ndaona nomukuwasha kuti tanga kutoona nomukuwasha ndimo muno mudare. Ndokubva vambouya kumba ndobva vazodzoka. Ndokwavakaenda vanobva vazodzoka kuendera futi kuzoti ndizoya kutoti ndizobatsiwa nemiwe dare. Pane pandaka kuti ndidzikise baba asati apa mukuwasha kuti ataure. Mati uyu ndiani wenyu? Akamona muzukuru. Muzukuru. Handika akatora mwana wenyu ari chi? Muzukuru. Akatora mwana wakwangu. Kana atora mwana wenyu mune uyu china chi? Uyu mati muzukuru wenyu ko? Kana atora mwana wenyu uyu chi chake uyu? Mira picha. Bora. Yaki tezera asumukora. Umutora pataura baba wataura kuti uyu mukuwasha uyu atitika mukuwasha uyu akatora angana ateta ndovanga akatora tete vacho asi akazotora kuti mukuzana zvaitika akazotora amai nemhaka yekuti baba vari kutaura kuti atora iye mirai uyu kauyu muzukuru wababa hanzvadzi yavo atete vangu inini ndo vakarorowa mumba mava. Kureva kuti uyu auya kutora amai kazi wa baba ndonyaya iri Pacheka, right handi. kana kutsire miriko Ndapatsa. Pacheka, right. Mukuwasha. andini iwe wauya nani variku baba wemukomana uyu uyaya takakushedzerai nyaya dzemukomana wemunodziziva. Munoona zvazvinoita paukama. Iyo zvimuri kuona kuti makambodziita paukama ava vakanzwisisa kana makatarisa vanjaina
tezvara kouya asati apara mhosva uyu kudyanya hamuzvizive ko ingauya abvuma kuti zvese zvavari kutaura ndizvo maigona kutibatsira ipapo anogona kubvira kuti atisarirei kwangu pakudaira kwaaita angodaira zvese akazvibatanidza achibvuma kureva kwaita atezvachifuma iwe wakaona ava ndiani ndatezverawo atezvera ududi ukarora mwana wavo atete wake vakarorwawo atete vava vakarora iwewe minzo yako yekutanga wati zvese zvavakutaura hapana chandikuramba wabvuma vanga vasina kuti inga vanga vataura zvese kuti pamusoro pazvo akatora chii akatora amai wakati zvese ndaita sei ndabvuma asi wasinza vachitaura saka iwana kuti havazouya neinge statement Alright, tiri ipapo tingatenderera regai titange tapedza yepfuma iyi kuti vari kuda pfuma todzokera iyi yauri kuramba yeukama iyi kubva marangana wakati kudii nezvepfuma yaatezvara vako yezvouri kuzviziva kuti wakakanganisa mwana wako vapfuma tizvangu nachinozviziva ingoti zvinhu zvazvangondomewa ndinasinotobatira pandakambowana kuti shomazva tokangoendesawo zvinokuti baba unzwa inondezera ndozogadzisa nyini ndiriisiwa ndopapo zvangu warapira ndozimweni mama ndakambogadzisa pane gore kana igwaraanigore pane gore usina chawati waendesa kwaatezvara right atezvara nauya tatoda kunyatsonzwisisa kwamuri atete venyu imimi vamuri kutsanangura nezvavo nevakomana vakamira sei kuimba yavo isingazivo mararamiro ekudzinza kwako kwatumetire kudzinza kwako asi neatete vangu inini vakadzinyimina vavo ndovano mwana alright akadzinyira alright kureva kuti baba vevakomana ava vane chipari ndizvozvo atete venyu ndovakurumba macho ndovakurumba macho magona baba muri kutaura zvakanaka sitereki kutaura kuti ndamai vavo chaivo chaizvo izvo maunzwa ukama here pauri imimi baba venyu vane vakadzi vaviri pavakadzi vaviri ipapo mumwe chete wacho ndaatete vemurume kana imwe nguva musinganyatsopanzwisisa anogona kutsanangura anoenderera mberi achitsanangura kuti vanonzi amai ani atete vavo kuitira kuti pamwe imwe nguva munogona kunge muri kuvakangana anzi vatsanangurei kuti ndimai ani tete venyu ndinotenda zvangu nokuravo kuti kuda kunzwisisa asi anova mukoma wavo zvomuya ndiakanditsisa akati sekuru ndegerai ndigare pasino vanina vangu ndo zvavaita ine ndovanotsamba yandinayo panapa yavakasaina vanova ndovakoma wavo anova ndiye muzukuru wangu inini ivo vari vamwe chete saka kwese kutotenderera zvavoka kubva ipopa hapana chavati vandipa kana kuuya hapana chavati vandipa vamwe vacho vakabuda mazviri saka ndati mutienzanise iyo yanga yapera nyaya iyi nyaya iripo ndeyekuti inimi muri kuziziva here kuti ava ukama hwavataura kuti panobarika asi ava vanhu venyu ava vakazotera mashure vakazobereka ichokwadi barika riripo saka kana pane barika riripo vana ava nevamwe vana vacho ava vanoita nani nani uyezve kana vachiona mwana akatohwana vanomutiyani taurai kuti mukadzi wababa wenyini munomuita chiini nomukadzi wababa wenyu saka nhasi unomuda kuramba zvipi handisi kuramba aiwa ava akavanzi ndoamai vakuru ndoamai vakuru ovava ndoti vatuku vanhu vava nemunin'ina akauya
ningi ningi vakauya akazoti wadai ningana wenyika nokuti mwana kana anga mukoma kamuri vadzidza kana mukamera saizvonichi ngana wenyika akazotora chi amai vake nochiramba iri pachanhu chedu kuti hapasi tikidane kana zviri pachena handizvirambi zviri pachena kati handisati ndazwisisa ipapo. Aiwa iwe imimi baba imimi inzwai pamusoro iko pamusoro timboipa itike runyararo imbomirai hakuna here mumwe auya nevarume avo anokwanisa kupa tsanangudzo dzakazara vaya vega hamuna mumwe maina here mangwa makadai kuzinyeti kutenderedzwa iri pachena ndaka ndichida kuti imimi makamira sababa imimi ka itai ubaba huchokwadi manzoka muri kunza kutaura kuri kuita baba matorero akaita mwana wavo akaenda kumukuwasha wavo kwa tete uyu ndo paakabva ati ari mwana wapakarepo abva atora mwana uyeyo anova mai vake mukuvanzwa. Saka imimi makamira sababa kuno kwakusi kukuda kutenderedza vanhu tichipedza nguva nozvinhu zvisina basa ndizvo zvinhu zviri pachena ende pamusoro pozvo uyu akuda kubhadharira futi pfuma kudare ende futi pane chimina ende imimi makapara mhosva imimi hapana chamukapa futi ati zvaronyi ndimi muda kuramba makaomesa musoro muchida kuti hanzi tuda kuenda kuramba kudare ndizvo here pamusoro wedare zvingaita sekunge toda kuramba hakusi kuramba handiye pfuma iyi adairipa ndo zvakaitika but ini ndiri kutaurira pakuti panyaya yeukama wewe ndo wangatida kuti tinyatsonzwisisa nekuti kwakauya mwana kunzi kwa tete handitika ivavo handinai ukama navo andinoona ndopandinoda kuti ndinzwisise ipapo baba vangu ininika vaiva nevadzimai 5 saka ndopandinoda kuti ndinzwisise kuti kungadai kuri kunzvera ukama hwacho ndekupi wototangire ipapo pane mwana wababa vakauya kwaakaenda kwacho munokuziva here mimi kuti akaenda pamba pane muri paziva ndika ivavo vacho kwaakaenda imi musingazivi ukama nemi handika ivavo kwaakaenda ukama hupina baba venyu kwakaenda mwana wevava baba venyu anoti yani kune munhu iyeye okay mapaona kana dare rinori kupaona ipapo tikashoma kuti munhu angabvi pano achienda achindikuenda kwatete kusina ukama wobva pana poenda kumuzarabani moto vati shuwa ndakamuona ari pamba asi vari pamba ipapo handivazivi kuti ukama hupi nemusikana auya ipapo handimapaona kuti nguti panzvenga dare rinotopaona ipapo nyaya iripo ndeyekuti pakaendiwa nemwana iyeyo achiuya ndo pana adzimai vababa venyu vacho angave baba mudiki angave baba venyu nyakubereka asi ipapo kana munhu iyeyo ane ukama nemi murume waipapo ndo pakutaura babava kuti akaenda kwaatete vake imi matee ndakamuona mungamuone imimi ziya mati munogara kubaba muchigara kunyamhara imimi da akaenda kusaidi kana kuti kuchividze kwajukuti kumaimuzeri taenda handi kutotaura kuti muri padhuze pamakamuona achiuya saka kana akaya kunyamhara achienda pamba ndo pacho pakutaura kuti akaenda pamba paamai venyu saka amai venyu ivavo kana anga vamai nini ndo vakutaura nedare kuti pane ukama nemusikana uyu akauya ipapo pozoita ukama futi nemukomana uyu saka ndo ukama hwabatanidzwa usitaura kuti munofanira kubhadhara kana kuti imimi ndo pamazonzi nedare pane ukama apa mati kudini apo mara makapasarira saka zvino okay mumwe pamusoro emakorokota chandinoziva ndechekuti chokwadi hachivhikike vakomana ava ndechekuti vaita pfungwa yazouya vamuno pakutaura kwaita uyu yekuda kugadzira kuti ngatichivhikai yechimina iyi isare ipi iyi chete iyi handika saka muda kutenderedzwa panyaya yakatojeka nechekare nemuona ndikuzviteka babangoti pamusoro tinenge tichitenderera uyo auyapo ari pacheo haasiri amhangariro amhangariwa ndiye akatambarara uyu akatambarara abvunzwa nawo atezvara vapedza kutaura vabatanidza dzese yoroora nechimina abva abvunzwa kuti unoti kudii zikanzi apano zvavataura hapana chandiri kupokana nacho saka handifungidzo kuti pano chatoda kutsvaka
pamusoro ichangamiri nyaya yaSiraki Paulosi ngatariro tenhedzi wekunyamharawo makurukota yakurukura yakaona kuti pari zvino yaane kodzero yekuti changamire muchiikumbira nyaya yemukomana wena atezvara vake. handina kudya pakleni kuti atezvara vanga vakati vada pfuma yechii zvazvakanyorwa tangoda ndoda pfuma yangu muchanabereka ndizvikoroni vari kuti tariro yakudaro ndipe pfuma yangu mombe masungiro mombe yomhai mombe yedanga jira 25 meters plus $50 kumbeze 7 kgs plus $20 mari 400 yekukanganisa mwana chikoro uye wakatora amai vako mudzimai wababa vako paukama hwedu. ndanzwa mukuwasha achindine zvandakambounza timari twandakambounganidza chii chakauya akambounza chii chakaunza pamusoro vakauya vachida kuraidza kutoti vari kutaura kutoti paukama sekuru amufana kuenda kumapurisa nokuti mwana anga achiri mudiki notanga no 16 years nasi mwana wacho anogore no mwedzi miviri nomazuva mukuwasha pasina kumuona saka vakauya vachida kugadzirisa vakainenge $30 yekuuya takati sisuise mupureti titange kuvhura nhau yedu ndo inenge $10 $20 zvapera ndokuuya kwavakaita nofunga ndopfuma yavakauya nayo kana nombudzi yavakaziva nayo kuti tikuya koja pamwe ndopfuma yava kutaura kuti ndakauya nayo kwandiri handisi kuziva ipopo kuti vanonetsa kunditsanangurira kuti vakaunza zvipi urikuzozvitaura tezvara vavo ivo ndanzwa uchitsanangudza kuti ndakatomboendesa ndamboshanda nemari yandakaendesa asi vari kutaura kuti kwakaya $30 wazwa kutaura kwavo ndizvozvo here katokupuka ndi inini ndakaendesa mbudzi 2 nemachira nekumbezi vasvike uko vakomachidzoka kumba vasotora nzimbezi ravo yanarota diki kuri pamwana ndo masvaka vasvika chinhu chitsomba ukoma pakusoroi tiri kuenderana nomukuwasha kutaura kwaari kuita vakauya no $30 iyoyo mbudzi uroti vakatosiya ibodzi vakati isisu hatigone kutaura nhau iyi asekuru noda kuti nhau iyi yakarema zvayakarema asekuru tikuona mwana ndobva tora zita ndobva mutumidza mwana uchindinaye apo vamutumidza zita takazongoonawo vanhu vese vaparara sodzinza rangu so vanhu vanga vauya mumba ndione vaparara ndakazotongoonawo next door auya akutouya nogumbeze kuti gumbeze iri takusiyira mwana tanyara kambudzaka sarai muchiita muriwo tanyara ndobva yanokajira kwavo kuti aiwa tanyara saka handisi kuziva kuti ndokuroora kwacho here koko kuti dzinza rangu rese vaparara ndobva zvazoya kubva panze nowakauyowo panext door auchiuya kunditi zvinhu izvi zvangataya nazvo izvi chingosarai muchishandisa saka handisi kuziva kuti ndokuroora kwacho here saka hapana chakauya kwandazvinzwa tezvara urikuzwa kutaura tezvara hanzi hauna kana chawakauya nacho zvamakauya nazvo zvacho ndozvimwe zvakazonzi itai muriwo gumbezi rakatozouya vanhu vaparara rakunzi ngatichitofuga mwana iye azvarwa zvikunzwa zvarutaura saka vati vada pfuma yavo yavari kuita zvareva kuti panda zvisungirwa chekutanga panda zvisungirwa zvikudiwa zvinonzi zvisungirwa unozviziva kumachira akasara here vamataura machira ndanzvanza pane machira akauya navo machira ari kubva vakazondopa yakauya kubva panze vachizongoya kuti pamusoro ndatumiwo apa mita zimangani ani mazambia maviri matatu eya chibva kuti mamita mangani nai muchibatsirewo namai vati varipo 18 wedzadza vakaina zvadi nanasi dzirumbaono vakangonzi amai ndavachipfeka zvonocho zvakabvira panze pasisina kana munhu wodzinza rimwe ndakazongoti vazongosiya izvi vamene zvangauya nazvo nopa next door zvakudiwa vati vada pfuma yavo zvareva kuti zvisungirwa zvo zvakutotangisa nekuti hapana chakaitwa pachivanhu chedu unofanira kutenga machira iwayo anodiwa amai uyai apa
Bada chiye kuti vagare. Munoda mameters mangane chira amaya muri kuda kuti mupoti azokutengera. Nachida 30 meters. 10 meters white. Java 20 meters. Kudzai kudzoka nekuti pakambiri pamboema makandisizosonesa izvi haagoni kuenda kaedzike machira kubva kupfeki Anodzika. Anoda 25 meters. 10 meters is white. 10 meters is white. 15 Java. 15 is Java. Ando machira vakunambu yavo. Nemari munozoda mari yekusundisa machira $50. unozoisa $40 yekusundisa machira iwayo. Zvimunzwika. Gumbezi hanzi rakasarira mwana kuti azofunga. Unofanira kuzotsvaga rimwe gumbezi rinouya ne$20 yekudzidza gumbezi iroro. Zvimunzwika. Nembudzi 4 dzekusungira nemombe nemasungiro ndo zvinozvisungwa kwezvizvo. Zvimunzwika. Ndozvatoda kuti zvimbotanga zvava zvinhu zvipi izvozvo. Zvimwe zvezvo zvakataura ndezvoda mombe yedanga ngatitange taibvisa zvisungirwa zvavari kutaura izvozvo. Zvimunzwika. Ndizvo zvinoyarima. Zvandiri kuda ndinoda kuti kana vatokwira kudai zvazvatani kupesana kwamaita kutadza kuwirirana. Kuda zvinhu izvozvo ndichakupa masvondo mairi. Zvinhu izvozvo zvekudai kwamambo panopera masvondo mairi. Zvisungirwa zvavo nemachira zvavataura izvozvo tiri kuzviita pani. Zvimunzwika. Kwena wechimina pane chimina chakasimba chaizvozvo chiripo. Ndinozoda mombe yechimina inoenda kumhonzo nemakuna-kuna inoya kwamambo. Pada mombe mbiri inofanira kuya kwamambo. Zvikunzwika. Asi pamurawo wedu wetsika dzedu dzechivanhu hazvitenderwi zvamuri kuita izvozvo. Panozoda kuti tozogara pasi moya kwachangamire tokudzai zvinozoitwa. Kana maona kuti mimi kana vabereki vaona kuti hazvichagona kuti mucharambana apa ndiri kutogara mezi. Vakasiyana here vana? Mwana ndinaye ikuwa ndotanga tomuona kuti vakangoita mwana achikuita kuchikoro ari kuchikoro mwana wangu andobva angosiyawo nanhasi ndinaye mwana umbo hapana kana chaakatenga kana napweni kana sipo zvaye nekuti ndikuchengeta mwana uinaye kwanza ndati $400 yangu ndikutoita unongona ndasimuke wamuone. Ndakafungidzira kuti zvichida pamwe vari kutogara vese tichibaigona kuti painoziikautano. Asi kana manzi uyo ari kwake ari kwapa zvina dambudziko tinongoda mumwe neenda kwamambo nemakuna-kuna neenda kumwe chete ndozvinodei. Saka zvinhu izvo ndo zvitiri kuzvida panopera masvondo mairi. Anzi manzi munobva papi mimi chaiko? Ini ndinobva paUta Pakaguni. Okay, munogara pana Pakaguni. Pakaguni. Uyu ndiye anobva kuNyamara. Alright. Nyamara iri papi? Nyamara iri tenopa chakanetsa. Chinanga Sandobesi. Okay, aiwa tapanzwa. Nyaya yanga tabvunzira kuti kana muchigara kwaUta kuri kwachifedokiti. Ndafunza kuti mese munonge muri kwachifi nembiri. Saka izvini izvozvo zvamavakuna zvaienda panembiri saka zviri kuno. Kwasandi mazvinhu zvatataura. Pada mombe makuna-kuna nenoenda kumhonzo kwamambo yechimina chamakaita. Zvikunzwika. Asi tangai matiunzira zvinhu zvipi zvepfuma zvamasungirwa zvatataura izvo panopera masvondo mairi. Zvikunzwika. Mari dare wabhadhara here? Alright, ndinotenda. Muri chine chimwe chekutaura here atozvani? Aiwa hakasisi. Adini. Saka munozodzoka musi wa17. I17 muzoya musi wa17 muchipiwa zvinhu zvenyu zvisungirwa pani. Amai, mune chimwe chekutaura? Hamusisini. Tinotenda. Endai musaina apa. Changamire $10 kwacho. Kusimuzana. Ndokusimuzana tezvana. Ngwazo.
mudepadza ndiona zvatamwe mukwashanga ari papa vaenda vakazonongopa pazisizva mawanawo moya mudimu wako mudepadzomuita zvamuita ndosivaisiva Baba